Tingatange nekubata maoko. Ini ndonzi Mukoma Sly, ndakamirira Sly Media TV. Nenhamo dzamakasangana nadzo dzemukomana wekupondewa. Mungatanga nekuti taurirawo zita renyu rizere uye nekuti mwana wokwana akapondwa. Zita rangu nditi Anwa Makoto. Uye akapondwa ndo anoira ndo kwapiri. Asi kuti anosimba asi ndo kwapiri nani nyatsokuziva zvokuti zvakamira sei nekuti asana yatso sangana madzauni yatsonzwisa zvakanaka. Naika. Inyaya iyi yakasvika muchiitei kwamuri imimi saSabhuku muchizoziviswa? Inyaya iyi amwe akandizivisa ndakasoro muvillage munomu. Usiku ndakatorara. Mubva mataura kuti tiri muvillage Sanye village 9. Ndatorara. Vakatondimutsa kunenge kuma 12 wakati Sabhuku vandimutsa Makoto ndiri pano ndikudai panze. Ndopa ndakabuda ndikaenda panze paya. Ndaenda pavari ndopo vakanditsanangudzira kuti nyaya yatika kuno kumwana wangu vachirwisana wangu vachitamba njuga kumwana vari 3 kuti Zeki na Ernest Chirinzi uye anonzi Zeki Sindura na Ernest Chirinzi wangu vachitamba njuga vari 3. Saka mukunesana kwavaita mukutamba njuga kwekwe vazosvika pakurwisana. Saka kurwisana kwavaita vakuwadza munhu. Asi akatoti taya izvozvo hanya chaachiri kutogona. Ndopa ndakati machitoita sei? Rega tichienda kupi ikoko toona kuti zvakamira sei. Ndopa ndakaenda naRanzi uye kasoro. Chisvika zviya ndichiona mukomana atakurwa kubva kwana Chirinzi kwanga aroverwa kuye aiswa mushopu yamedicine Chikono. Ndomanga akarariswemo. Ndikangotarisa ndakaona kuti munhu zvaaitwa hapasina upenyu ba. Poza marara acho nezvaaita waribuda ropa mumusoro nomunzeve. Munzeve nomukanwa. Munhu ndopa takatoenda pana toga pamhizha. Ipo pairatidza kuti anga ane mainjuries akari deep here, madeep cuts. Musoro wake wakazara ropa. Saka kuti unyatsa kuona kuti pakamira sei hatina kuzonyatsotarisa kuti kangoti kuti tinyatse kucherechedza munhu zvinotora nguva. Rega tiri munhu aende kupi kuchipatara ndokunenge kuno chokwadi. Ndopa takaenda kuhaya mota. Takati mota ngaita kuri munhu. Asi vanhu vatakati vaende nomunhu iyeye ndo vakomana vakanga pano mukomana anzi Zeki wacho akakuwadza munhu. Makatotaurawo naye mukomana naZeki? Zeki takataura naye. Achitotaura zvichioti aiwotarwa? Ndiwawo aibvuma. Tati iwe manje iwe ndiwo akaenda nechi nomunhu vakuwadza uyu. Nekuti iwe ndiwo ndori noumbo wokuziva kuti maitana sei nyaya yenyu yatangira papi kuti zvimuzosvisana pamasvisana ipa kuti mumukuwadza kudai somunhu. Tichienda imezi ndobva vakabuda vachienda nesi kuchipatara. Vaenda kuchipatara tikazongonzwa kuti mangwana acho kuti munhu uya akatofa. Asi Zeki uya haana kuzoita sei, haana kuzodzoka akabva angoenda mumaoko emapurisa nanhasi asati aita sei auya kuno kumusha. Akazviendesa ega here kana kuti vanhu ndovakabva vati aiwa zvadai chitombopinda mukati? Isisi patakamuendesa isi tichitienda nomunhu kuchipatara. Ikoko ndo vakabva angosvika mapurisa achiti apa ndokouchaita sei, kwauchaenda nekuti iwe matsananguriro auri kuita ndiwe muridzi wemhosva iyi. Saka hapana kwauchaenda. Taanewe kuno kusvikira taona kuti zvinofamba sei nanhasi asati auya. Pane zvaakambotsanangura here kwamuri iye Zeki? Zeki hatina kunyanya maererano nekuti zvasvitsa kuti vazorwa. Zeki hatina kunyanyasuzana mukana wakanyanya nekuti takada kumhanyisa kuti murwere aite sei aende kuchipatara. Saka takati zvimwe zvese tinozozoita takuzozviona mumashure. Munhu ngaende kuchipatara nokukasika amakuwadza. Pavatatu apa wamunonatsoziva ndiani imi? Pawakomana avo? Aiwa wakomana Ernest Chirinzi ndo munhu Musanye village 9 mwana womunhu. Uyu Zeki wacho mwana womunhu futi. Vana vakaita sei kana muchitarisa nhoroondo yavo yokwavabva kune pavasvika uye vane makore akavakura zvakadini? Zeki anenge ane 21 years. Asi achiri mudiki. Uyu Ernest anenge akusvika kuma 40. Vanhu vendewo here? Ndewa ndamubvira ndanzwa kuti waita ndewo beni. But musikanzwa yekuti mwana anenge asingateerera vabereki fanike Zeki yeyu nababa wake akasikatowira kuti baba wake vanga vano mumwe mukadzi vakarora amai vake vakazorora mumwe mukadzi amai vacho vaenda kumusha kwavo. Saka iye panga aitogara nababa wake ipapa arotozvibikira ega, haabikirwe naamai nino wake anobika ega. Saka nababa wake baba wacho vanoti hatisi tombowirirana kana mbichana.
kuratidza munhu asingateereri vabereki kana kuti arurwa shanje yamai here. Zvinodaro zvinodaro. Alright, saka iye zvinezvi mukomana zvakaitika musi wechingani uyo kwapiri paakarohwa nana sex marumwe zura. Saka urongwa hwakamira sei muvillage maererano nekuti mwana wakwapiri uyo avigwe? Ndona waitakafambira nezuro neukana Chirinzi. Wakuma wakana Chirinzi wakauya wega wakati Sabhuku takatafunga kuti tiende kotibatanidza nemhuri yekwapiri. Kana patibatidza nemhuri yekwapiri tione kufamba pabodzi nekuti mwana wedu wapara mhosva. Izvo zviro asi patiri vana tokanganisa. Zvaita saka kuti tichingoti tigare nekuti vana wedu wasungwa toti afa waita azviite zvakanaka. Tinoti mutibatanidza nemhuri yekwapiri tiite kumuonera pamwe panhamo iyoyi. Saka ndikasvika nokwana Chirinzi takaenda kwaChiyangwa uko. Takaenda kuona Sabhuku ikoko. Tikabva taunganidza Sabhuku akaunganidza komiti yake. Ini ndikaenda ndinokwana Chirinzi iwawo. Tikasvika. Tikataurira Sabhuku akashedzamo kwapiri. Kwapiri wakauya. Tikataurirana nawo. Tataurira nawo wakasvika pokuti right nyaya kuti tiwirirane. Toda kuti mutiende kuti tiri kutenda kuti wana wedu ndiwo wauraya mwana. Kana tichinge matenda tochiona kuti tufambe. Saka nhenda murandu tinoda 350 pamunhu. Wana Chirinzi wakabvisa 350 nezuro. Iyo nhenda murandu. Saka wakabva kwapiri wakati aiwa kana madaro maratidza kuti mimi tapamwe chete. Saka zvese zvichaitwa tetakuona tiri pamwe chete. Asi kubhokisi nekutakura munhu tichienda kumusha kwedu kowiga koradza munhu taakita maonera pamwe tese. Imimi ndimuchaita zvinhu zvipi izvozvo. Isi pane panyanya kukuomera iwo tichitaurirana tichionesana tichibatsirana. Hatizopetawo maoko imimi muchingoita mega kuna kuti ndimi mapara mhosva ayo. Tinofana kuti tinge tichingobatsirana kusvika nhamo yedu yapera. Kana ichinge yapera tinozodzoka kuno nyaya yedu tozoisa kudarira chifi. Chifi tozonzwa kuti inenge ichifambiswa sei. Chifi wekuno ndiani? Chifi Bushu. Chief Bushu. Saka kana takatarisa apa mataura zvenyaya yekwaChirinzi handiti kuti ndo vakagona kunotaura nevekwapiri kuve kwana Ernest ukwasendura ndofunga nhasi papa ndo wazoendawo nhasi wabatanidza mari dzavo dzaenda izvozvo nhasi kuti waende kotaura nokwapiri. Saka inini ndandichita zvokudiridzadiriza pamanditora ndiri patakudisteba yava urombo ndizvozvo. Saka ndazokuti kanzira zvamuri kuenda neikoko mochienda naSindura mosvika mutsanangurirana unokwapiri woitawo zvakaita wabiyawo nezuro kuti tigone kuyanana tigone kufambisa nhamo iyi tese pamwe chete zvakanaka. Ndima akakwanisa kusvika kwapiri vakabatikana zvakadii semhuri? Vakabatikana nekuti munhu anenge asina tarisiro yekudai kuti munhu anga akasimba zvake asingarwari ozongorekana kunzwa kuti mwana wenyu aitwa zvakati plus zvinhu zvinorwadza kuti unzi mwana wako apondwa zvakanga usingatarisiri zvakavabata atiba kunyeperana. Anga ane mhuri here mukomana wakwapiri? Mukomana ane mhuri yake. Anonzi anga ane vana wake vairi nomukadzi wake ane pamiri izvozvo. Muchinzwa imimi zvinonzi inyaya yemari chete here yavakaona kana kuti ainayo kana kuti akavadya panjuga ipapo chii chakazoita kuti vazonetsana? Manzwiro amuri kuita nekukuona pari kunzi waitamba njuga ndofunga mwana wakadyiwa nemukomana upi napiri anga awawina. Saka nokuwawina unoziva zvonjuga unorwadziwa kuti ndadyiwa munhu akuti ndana mari yangu soapa akada kuti ndakuoneka ndakuda kuenda awina zvakeka ndopakatanga kunetsana naye ipapo ndopakatanga kutorwisana. Pana ari kuziva here kuti mari yaakanga adya vamwe imari kana kuti iyewo anga aine mari yakawanda zvakadii pamuviri pake? Ndiri kungonzwa achitaura mumwe achitanzi anga awina 500. Saka 500 kundizoona kuti munhu wakomana waka mari yakazoona ari mumwe make $25. Ndiyo mari yakazopuwa transport akamutakura kuenda naye kuchipatara. Saka zvichida kuti wakomana kana kuti mari yanga anayo zveshuwa wanenge wakatotora mari ipi iyoyo ndiyo akamurwisira.
zvokushaya kuziva kuti zvinenge zvakazofambawo sei ipapo kuti zvishuwa kuti 500 anga anayo here kana kuti zvakamira sei papa hatinanya ruzivo rwanyanya kudzama nazvo anozvazvo. Muvhereji menyu muno muSabhuku dziri kuitika sereke here nyaya dzakafanana idzo dzokupondana munharaunda yenyu nomuvhileji 9? Fanike imo muno muvhileji 9 munomu ndikuona kuti makuda kutonyangara nekuti iyo yakaitika kwa nhamo yakaitika kwa Beni manga muno munhu muvhileji 9 futi imomo yowani pane vakaponda vacho ndiani zvekana mucharangarira tafadzwa mudepo kutaura kwatiri kuita ari mukati nenyaya iyoyo ari mukati nenyaya iyoyo muvhileji amai vemukando avo wekuurayiwa vaya vekwabhini avo ndizvozvo anga arimo imo saka nhasi muno maita futi vamwe wairi futi waita futi izvozvo saka ndiri kuona kuti vanhu muvhileji muno mukomo ndomato akutonyangara nho iyoyo saka hasi kutifadza bazvikiitika. Imi sevanhu veutungamiriri hamuzi kufara nazvo asi sokunzwa kwatinoitawo isusu kudeuka kweropa kunosvibisa nzvimbo kana masvikiro nevadzimi venzvimbo idzodzo vanotsamwa. Muri kuzviona sei uye muri kuda kuita sei? Izvozvo ndozvakamunza saka tiri kuti paipai kana nhau ichinge yabva inodzoka yapinda mudare rachief. Mudare rachief ndiwo waridzi wenzvimbo ini wenyika ino handiti wenzvimbo iyo inei saka iwavo ndo vanoziva zvavanoita nevanhu vapi vari kudeura ropa ivavo. Zvakashatira chii kudeura ropa mukuziva kwamunoita imi muSabhuku? Zvakashata nokuti zvinonzi kana mvura chaiyo chaiyo kuti inzonzi iri kunaya hainaye mvura nokuti kana wadzimu chaiwo wari kumhepo havafari naizvozvo zvinhu zvakatoipa ndo zvinhu zvakaipisisa izvozvo. Kana isisi tiri munharaunda hatichararama zvakanaka muno nokuti ukangonziwa wana kamari chete unotosvika kuziva kuti mari iyoyi kana kuti utenge dhiringi chaiyo pashopu uchibudisa $20 autozviita unotozogona kutoswera zvako unonzara uchitanga usina mari asi mari yako unayo nokusvika kuti ndakaona nomunhu handichandiita zvakati nokuti vana vacho kuti watonyangara tikutofara kuti kana vachingi vanofanira kuti kana vachinge vapara mhosva saizvozvo izvi wakapinda mukati warege kuramba wachitendera kunze kunoko. Handiti ndizvozvo munofungidza zviri kukonzerwa nei nekuti iyo yekwabhini yatiri kutaura yaamai vemukando vakaurayirwa mari yavakanga vainayo nevakomana futi vaikorokoza iye zvinezvi Phiri aurayiwa pari kutaurwa futi zvenyaya yemari. Hapana ndewo yekuti wanotorera mukadzi kana kuti waita imari chii chiri kukonzeresa zvinhu izvi? Chiri kukonzera ndiri kuona kumadrugs kudhakwa ikoko vakomana vazvo kudhakwa ndo zviri kuvapa kuti nekuti haade kugara asina mari muhomwe zvataita isisi patairarama kubva kuesa kumashuro daigona kuti kugara nati 2 months kana chii ndisina na dhora zvisingandiafekti but ava havagoni kugara vasina mari muhomwe mari yacho apa kuti vashande chache kuti vaishande havade kuti kusenza kwacho saka ndinoona kuti dai kuri kuti hurumende yanyatsa kubhatarisa zvokuvapa freedom yekukorokoza vachitsvaga mari mumamaini vachiita seka izvi ndikuona kunge ndozvikukonzera kuti mamaini imomo ukanza kuti mupane maini akati iri kusenzwa ikoko kunotodambudzwa munonzwa rinoitika ikoko izvozvo ndiri kwachiyangwa kunesu ndakanza kuti kuchini maini kwapondiwa munhu kuchini kumaini kawo animngozva mamaini imomo vanenge vachishanda ndo makuwapa kuita zvinhu zvisina kunaka saka vanongoti vakawana mari dzavo voenda mumabhawa kuwana mari kukondokuenda kubhawa nyangwe vanhu munhu anomukadzi akaenda kumaini uku haabve kumaini uku achiyapamba anoenda kubhawa anozobva nokubhawa unozonza kuti baba uri wenyu waita mhosva yakatika kubhawa vari kubhawa asi munhu anga aenda kumaini akaenda nokumaini asi ari kuzonza mhosva yaakubva nokubhawa saka izvozvo zvezvo tikuona kuti ndo zvikukanganisa madrugs yaari kuakanganisa. Mune mamwe mashoko here amungada kutaura tisati tapedza interview yedu ine zvatisina kukurukura takanangana nenyaya iyoyi yekudeuka kweropa nekusagadzikana kwevanhu nekuda kwekutya kuti tinogona kufa? Papa tanga tichitoona kuti dai hurumende yanyaisa kutopindira chaizvo yanyaisa kuongorora vanhu vese vanenge vaita izvozvo kaizvo vakarega kunge vachibuda futi vachiuya kuno kwatiri kuno vachinto vanenge vaenda ndinoona kuti zvinhu zvedu zvinofamba zvakanaka nokuti munhu wese anenge akutya kuti nokuti mutemo ndo unogadha vanhu vese vanzi kurarama munotoona vanhu vanotogona kuita zvinhu zvakanyanya mumakati matigere asi vanodzorwa nomutemo saka kana mutemo chivaregera vachiita vachienda kwachidzoka pana kwatiri kuenda vanhu ivavo vakafanira kuti anenge abatwa fanika kana vane dziri mhosva dzokuponda idzi kaidzi asi nyaya yekutamba nayo nokuti kana kunzwa kuti pabiwa pakati hatisimbozvinzwa besa asi kungonzwa kuti zvorufu rwomunhu
dziko asimba baba apiri akaonekwa muno Mwari. ukama hwenyu hwakamira sei na Simba Muchakabvu? Inini ndiri mukoma wake, Simba munun'una wangu wenhamba 3 kubva mukuberekwa. Shukuri kuti Simba arohwa kana kuti apondwa kana kuti ashaya rakasvika sei kwamuri? Ndakafonerwa kuruma dzichita nguva dzichita 3:23 usiku koedza uri musi weFriday. Chinzi mhanya kuchipatara, munino wako hasi kukwanisa kutaura kunyange kupinduka, arohwa kusanyoko. Nguva iyoyo yakareyo ndakabva ndamuka ndamhanya kuchipatara. Ndichingosvika kuya ndakangoona chokwadi munino wangu anga asingakwanisi kutaura, achingopinduka. Pachipatara pacho ndovabva nditi no, munino wako ari pacritical point, so mhanya naye kuchipatara chikuru chinova Shamba Hospital. Zvechokwadi zvakaitika ndezvekuti ndakabva ndatora mota yakanga yauya naye pachipatara ipapo ndabva ndamhanya naye kuShamba Hospital. Ndakatoita kutokumbirawo mukomana wacho, sezvo mota iyi zvinonzi kuiwana kwakaita mukomana akanga atosiyiwawo akazoonekwawo nemumwe waaitogara nayewo anomuziva. Ndokumunhonga paya ndokunomusiya mushopu, ndokuenda ndokunotsvaka kune mota kuti akwanise kubatsirika. Yanzi saka mari yacho wakatozoita zvekutomusecha muhomwe mukomana uyu, vakamuona ane 25 years. Vabva padrive, saka driver ndiye akazouya naye. Saka kusvika kuchipatara vakatsvaka nhamba dzangu, zvichokwadi vabva vaziwana. Mukomana ndakamhanya naye kuchipatara, ndikasvika naye kuchipatara chikuru cheShamba Hospital. Ndichingosvika ndakanzi ndamhanya unotora medical yekuti kumapurisa kuti akwanise kurapwa. Zvichokwadi ndakamhanya kuchipatara kumapurisa. Kumapurisa vachindipa, ndichidzokera ndakaona chiremba ndokuntaura kuti parudwa ambulance kuti akwanise kumhanya kuHarare Hospital because hazvina kumira zvakanaka. Pakarepo ipapo chiremba akabva anditi no, medical report haina kunyorwa zvakanaka. Achidzokera futi zvekare unotora kuti inyorwe futi zvakanaka. Ndakadzokera zvichokwadi ndichimhanya because ndakanga ndiri mumwe chete. Vaiti chii chasara kuti vamwe vadzidzewo kana vakuzotora maripoti kumapurisa enyaya dzakafanana idzodzo? Mati kudi? Vaiti chii chisipo chisina kunyorwa zvakanaka? Vaiti medical report haina kunyorwa zvakanaka. Vaiti mapurisa pane zvaasirira? Mapurisa pane zvaasirira kuti inyatsonyorwa zvakanaka. Yakanga yangonyorwa muchipepa chekungobharura. Alright. Saka pandakazodzokera ndakasvika ndakazonopuhwa rakanga rakanyorwa zvakanaka, uyezve richitaridza kuti bepa racho rakanga rakaprintwa. Wakandipa pandakatodzokera kuchipatara, ndakabva ndasvika ndakanomupa dhokta. Ndichinomupa dhokta akabva asvika achinditi tine urombo hama yangu, mukomana aita sei, ashayika. Asi chakandikatyamadza pachitiko ichi ndechekuti tine mukomana akaperekedza anonzi Zekisindura akanga aripo. Saka ndichipedza kunzi nadhokta anoti nematambudziko, mukomana ashayika. Muchipedza kunzi nematambudziko, Zekisindura ndobva ati chii? Ndichipedza kunzi nematambudziko, pabva paita foni yakafonerwa driver akanga auya nemunun'una wangu. Zvakanzi mamuwana here muridzi wemunhu uyu akakuwadzwa? Zvakanzi hongu ndamuwana, taurai naye. Vakabva ndapuhwa foni iya, zvakanzi ari sei mukomana? Ndakati hazvona hazvina kumira zvakanaka, mukomana ashayika. Zvakanzi kunoku anonzi Zekisindura neanonzi Isaac, anonzi Ernest Chirinzi ndo vakanga vachimurova zvakaipisisa. So ndo zvanzi zvichiitika kuno kuzvatanzwa. Ndopanda ndati ari kunzi Zekisindura wacho ndiye ari panapa. Ndakabva ndangomubata mukomana wenda ndaenda naye kumapurisa. haana kuita naro? Akazomboda kuita naro hake, but ndakamuendesa. Ndobva asara mumapurisa? Akabva asara ari mumapurisa. Mapurisa ndabva ndamatsanangurira kuti ndokoya ndakwanisa kugamuchira chinzi Zekisindura ndiye
auraye munun'una wangu. Uyezve hazvina kundikatyamadza kuti hazvina kundishamisa kuti ndiye, nokuda kuti ndiri mumota tichifamba Zekisindura akataura achiti arovera pawaya. Saka inini handina kukwanisa kumudayira. Uyezve futi pandakasvika kuchipatara manesi achindibvunza kuti ko mukomana uyu chii chaitika, ndakati ini handina umbowo, nokuda kuti ndatofonerwa ndiritori kumba, mukomana ndamugamuchira muri munzira kuri kuchipatara, but kwaanogara auya ndine vamwe vakomana vamuperekedza ndo vanokwanisa kutaura zviri nani. Zekisindura ndo pakabva apinda achibvunzwa nevana mukoti. Zekisindura ndo paaitaura achiti mukomana arovera pawaya. Zvikanzi kwewe unongoti arovera pawaya sei mukomana, iye achibuda ropa mumhuno nemunzeve zvakadai zviuye zvichesti yazvimba, hakuna zvakadaro. Akapindura here ipapo pakanzi hakuna zvakadaro? Iye akataura kuti haizvindo ndozvandinoziva ndozvaitika. Statement yekumapurisa akapa muchiripo? Statement yekumapurisa pamakamusiya ikoko imene? Pandakamusiya ikoko haana kutaura statement yekuti akarovera pamapurisa, because akanga anzi nana mukoti statement yauri kutaura iyi haikuburitse munyaya iyi, uyezve zvinotaridza kuti iwe unogona kunge uripo kunyange isu takanga tisipo mukutaura kwenyaya yako. Zvakubatai zvakadii mukoma? Baba tarasikirwa ende zvandibata zvauya panguva yandakanga ndisingatarisiri, kungonzi suddenly munina wako arwa zvakaipisisa, uyezve pasina chinguva mushure monge tamuona akabva ashaika. Saka zvandibata ndichitarisa mumhuri akanga uri wenumber 3 wenumber 4 kubva pandiri, uyezve asiyawo mhuri, mukadzi wacho akazvitakura uyezve nevana. Saka inini semukuru hazviri kundibata zvakanyanyisisa zvokuti ndapererwa. Zvamuri kutoona izvezvizvi ndiri kutolodha mota iyi ndikutoti ndikwanise kuenda kumusha nezvinhu. Ndatofonera vana amai semwana akanga anditeerawo kunoku, ndichigara naye kunoku, zvokuti zvakandiomera kwazvo kuti handizive kuti ndichanosvika ndichitangira papi kutaurira amai kuti mwana wenyu ndo zvavaipo. Zviri kundibata zvakanyanyisisa. Makamauti auyo kunoku aitawo upenyu? Ndakatinga ndati aiwa uya munin'ina tikwanise kupara tiri tose tibatsirane. Muri kuno kunonzi kui kwatiri kuvillage kunoko? Rino village rinonzi Masabukudhenya, kuri kushamva kwaChakonda. KwaChakonda. Saka urongwa hwekuti mukomana avigwe hwakamira sei pari zvino? Urongwa hwekuti mukomana avigwe, toda kutenda Mwari kuti ndagamuchira shoko revari kuita nyaya dzacho, nyasha dzapindira kwazvo. Zvanzi musi weFriday ndanoitwa postmortem. Saka ndiri kuti kana nyasha dzawanzwa musi weSaturday tinokwanisa kutakura board tichitakananga naye kuEmbrace. KuEmbrace ndo kwaachanochengeterwa? KuEmbrace kwaChipsa Mambo Masabhuku Nganono. Tinonzwawo nyaya yekuti mukomana akanga aine mari yaakanga ainayo, mune ruzivo nezvazvo? Ichokwadi ichocho tinopupura zvokuti chimwe chigaba chacho chiri pana apapo chaakatovhura madzimai acho achitoti no, munun'una wenyu akanga atovhura gaba achitoti arida kuenda kwane munhu waakataurirana naye, arida kutenga mudhudhudhu. Uyezve munun'una wangu uyu akanga achitengesa mafoni acho nditori nawo, ndogona kuratidza izvezvi. Muzotiratidza kuti munhu anga achizviitira mabasa ake, akanga achizviitira mabasa kuunganidza mari, kuunganidza mari, achifamba achitengesa kutsvaka kurarama. Zvikuru kuti vakomana vaitoziva kuti mukomana uyu anobata mari? Ichokwadi vanga vachizviziva, nokuda kwokuti gaba racho iri ndoma aichengetera mari, ndoma aitochengetera mari. Saka musi waakariputsa achitoenda woko, saka ndo waakanobva atosangana netsaona. Asi inini ndichibvunza mukadzi wacho anoti akanga achida kutotenga mudhudhudhu. Iye zvefuti akanga akanditaurira kuti ndoda kutotenga mudhudhudhu ndiwane chekufambisa kuitira pabasa rangu iri. Imwe nguva anodhilivhara mafoni kana kunohodha mafoni, kunyange kunohodha zvinokwanisa kumuitira nyore. Saka iye mari yandainzwa yakanga iri 900.
ndo yakaburitsa mugaba. Ndo mari yakaburitsa mugaba. Saka pane here nyaya yekuti yakawanikwa? Hapana umbo kuti mari yakawanikwa, hapana. Asi nyaya yakaitika ndeyekuti murume anonzi Ernest Chirinzi iye anotaura kuti ini ndakanga ndine mari yangu, mukomana anga angida kunditora mari yangu. Akabvunzwa nemapurisa kunzi ko mari yako iyi yauri kutaura kuti mari yako wakaiwana sei uyezve wakaiwana kupi? Zvakanzi ndinosenza pamaini iri pazasi apo. Zvechokwadi mapurisa takabva taenda nemapurisa vabva vanobvunza muzvinamaini wacho kuti ichokwadi here chekuti murume munomuziva achishanda panapa? Zvakanzi kwete, ashande panapa. Saka zvakabuda pachena kuti mukomana uyu akanga atorera munhu mari. Zvineka kuputsa mukati kukuti akanyepa kuti pamaini apa nofunga anga asingafunga kuti mapurisa achanosvika ikoko. Ichokwadi. Saka mapurisa akazokwanisa here kuti tipe mari yacho yauinayo? Senyaya ndakangosiyira mumaoko emapurisa kuti mapurisa apfurire mberi since nyaya yanga yamumapurisa. Asi isusu takangovataurira zvatinoziva kuti ivo mapurisa sevanhu vemutemo vakwanisa kuti batsira. Zvamuda kuwedzera apiri takanangana nerufu rwomunin'ina wenyu? Handina zvizhinji, but chidzidzo chandoda kuti ruzhinji rweZimbabwe ruzive. Pane chimwe chiitiko ndakafonerwa nezuro chinzi kune ropa remunhu wako riri mushoko. Ndakwanisa kuenda kuropa iroro rwakanga ruri mushoko. Takakwanisa kuuya naro mushure mokunge varidzi vepachiri vanhu vakauraya ndo vakatondifonera. Vane hama yakauraya munhu wangu ndo vakatondifonera kuti kunoku kune ropa ridoko ropa. Asi ndoda kutenda kansela kuti pandavataurira nhau yangu vaibata zvitenutsamu ndokuda kuti pamuri kuona panapa panga pakaungana vanhu vazhinji vamwe vatodzokera nokuda kuti takanga tingogara panapa tichidya tichiita sei. Saka zvakanga zvakundiremerawo. Asi pandakwanisa kuudza kansela Changwa vakwanisa kumhanya vakwanisa kutibatsira nechikafu kuti tikwanise kubatsirika. Naika chidzidzo panyaya yakadai ndisinganzwisi hangu kuti vanhu vanozvitora sei kana kuti vanhu vanozvigamuchira sei, because mafungiro anosiyana siyana nemaonero anosiyana siyana. Asi nguva ndeyamwari, tingwarire nguva nekuti mazuva akaibva. Ndo chidzidzo changu chandiri kutaura ruzivo rweZimbabwe ruzhinji rweZimbabwe kuti no nguva izikamwe. Handina chandaifungidzira kunyange kuziva, asi munhu wangu akangobva. Saka zvakandipa nguva yekuti nyatsoziva kunopa nyika tigare nokusingaperi. Chokwadi tinofanira kumira zvakanaka togadzirira nzira dzedu sezvinodiwa shoko raMwari tigare takanaka. Maita basa baba Levison Phiri tinotenda.